Ay pampara Flash we mandante Taona vision, bomba pa television Bafunza ma-question, bomba theatician Navapa ma-lesson, gava television Anzi pampaka, papa ita confusion Topa vati bosh, ganzi bomba tomziwa Tomziwa, tomziwa Chapa chango toka, chaka baka ungezuwa Kana veru chiva, vachamira kumuchiva Kari kuti ndiye, kamwe vota hasirie Na utantiye, adi chamziye Kupasha akangopisa, hati ngamsiye Kari kuti ndiye, kamwe vota hasirie Na utantiye, adi chamziye Kupapa wakangopisa, hati ngakusiye Mafanzi ndiriko Tena tsohuvuguvungu makate dzinza Sando ndichidzorera kune vakandipinza Kumaflash vamakatanga kundiritsa Kati ndine simba riri mandirisa winza Tobva ndati chigaro chengoma ndagara Vanohamba miwe bomba karamhara Kana zvikanetsa ini ndovaputikira Timonira sauro ini rakandigara Ari kuti ndiye vamwe votahasiriye Nautantiye hatichamuziye Kubva zvaakangopisa hatingamsiye Ari kuti ndiye vamwe votahasiriye Nautantiye hatichamuziye Kubva pawakangopisa hatingakusiye Mafanzi ndiriko Taona vision, bomba pa television Bafunza ma-question, bomba theatician Navapa ma-lesson, gava television Anzi pampaka, papa ita confusion Topa vati bosh, ganzi bomba tomziwa tomziwa Chapa chango toka, chaka baka ungezuwa Kana veru chiva, vachamira kumuchiva Kari kuti ndiye, vamwe vota hasiriye Na utantiye, adi chamziye Kubva zvaakangopisa, hati ngamsiye Kari kuti ndiye, vamwe vota hasiriye Na utantiye